It's a Senior Bruce production. With the girl them. Hey yo, Tanga Manasseh, Young Atlex, baby. Hey yo, Senior Bruce, step to the mic. Inini laku tipsa madinga no mudandichi mukisa kisa pamberi pokunge jela spine randa sara na rondichi henga kunge embe akatota ane masiku cute lips getting down ane ma big lips favorite food yake ma fresh chips with stiletto yake akazara ma red lips dangar po auction ine ndemo bidza dangar elese ine ndemo bidza dangar ingoda ko chegonde no diga iwe you the leader wise do mo win ndati dangar po auction ine ndemo bidza dangar elese ine ndemo bidza dangar ingoda ko chegonde no diga iwe you the leader wise do mo win wangani yatanga sechimbo cha Roma iwe wakatanga leader wakagula matoketa zvekutamba notorwane vengoma karokanda pakiche nevasati vaziona kune makava izve zvakakamirira vangobwera chete vakutokubira hauzivi here simbi norohwa ichipisa reswa kwakanakisa neniwo ndomudisa zvokuti dangar paauction ine ndemubhidza dangar elese ine ndemudzidza dangar ingoda kwachedzwa ndenodhika iwe you the leader waizomuhwina ndati dangar paauction ine ndemubhidza dangar elese ine ndemudzidza dangar ingoda kwachedzwa ndenodhika iwe you the leader waizomuhwina Ndinoziva ndakadya manonoko asi baby ndinokuda ndinoziva ndakadya manonoko asi iwe ndinokuda dangar paauction ine ndemubhidza dangar elese ine ndemudzidza dangar ingoda kwatedzwa ndenodhika iwe you the leader waizomuhwina ndati dangar paauction ine ndemubhidza dangar elese ine ndemudzidza dangar ingoda kwatedzwa ndenodhika iwe you the leader waizomuhwina Panokuona baby moyo wangu unofara asipo ndosuwa ndizivi ndodini ndorunopisa baby nchikusanganisa vanigoro vaneshanje vachida kupesanisa siya vakadaro mdiwa tichatowachisa ishe baba ndati ndiwo vachatungamira dangar paauction ine ndemubhidza dangar elese ine ndemudzidza dangar ingoda kwatedzwa ndenodhika iwe you the leader waizomuhwina ndati dangar paauction ine ndemubhidza dangar elese ine ndemudzidza dangar ingoda kwatedzwa ndenodhika iwe you the leader waizomuhwina ndakazvitema ndisinomboslowa asi maye ndomudzokerera ndizikamba ndosikomutipa ndoziva bhebi kuti ndakadya manonoko asi ndokuda bhebi iya yaive lost chance bhebi masimats aunorova unondita ndoshaya zvokuita bhebi unonditucha mwoyo bhebi kunge skadi ndoshedzera cameraman bhebi ndotomboda kari kakadi Say Tanga Manasseh, Young Atlex, and I, Senior Brucey, with the best man.